Vakagara kudaro pabhenji vakapusha dho. Kurivhara. Ndichisa moto. Vanga vakagara kukona kumusoro kwebhenji. Vari pusha varafari. Ndopa vakasimuka. Ndopa ndakabva ndasimuka musoro. Kumuruvhara dhoinda. Ndopa vakasimuka vachiya kwandandiri. Ndopa vasikondibata kudai. Vakasondibata kudai. Ndopa vakandibata magaba. Ndanzi kuti kudii bhebhi nenyaya yangu. Pedaro ramambo. Mberi pamambo zvikari zvichava zvichokwadi. Ndinopika kuti kana ndikangidare vanhu vemadare ngarinditonge. Ndichataura pano pamberi pedare ramambo zvichava zvechokwadi. Ndoti kana ndataura nemudare rinonditoka. Saka zvichakadaro nyaya yemhangara haana kuuya ndoti azvidza dare rinei. Saka ichatongwa asipo. Saizvozvo mambo oisa mutongo. Imi muchipira hinhau yenyu. Musi wekutanga Tekmo Singi akandifonera. Tekmo Singi hadithi? Akandifonera. Achindikwereta mari $10. Achitada kuenda kumaflosi. Ndikamuti mari yandanayo ndaishandisa. Ndakamuti mari yandanayo ndaishandisa. Akanditi hamuna here kumwe kwamunokwanisa kundowanira. Ndopa ndamutege ndigogonzera kuna magogo. Ndikamutege ndigogonzera kuna magogo kana vanayo ndinokwereta. Ndina kuzoenda kunotsvaga mari. Ngapa ine chikonzero chakaita ndozorega kunotsvaga mari chero nemamuindisa. Ndakangozvinetera kuti ndinoitsvaga mari yangu. Akazouya kwakuseni. Akasonditi chiregedza kutsvaga mari. Pane umwe munhu azondipa. Ndokubadzokera mumba. Achitanga iwana. Ndokubadzokera mumba kwake. Akazondifonera. Kwangu kuri kumazuva rodoko zvekuma6. Musi wakarewo. Musi wauya iwo wachindudza kuti mari azova. Azogona kuma6. Achitaura kuti pandauya kumba kwenyu tsvaga mari asi zvandandauya. Nyaya yangu yanga yaita kuti ndikudye tindokuda. Ndopandakamuti komi madi kuzvitaura pamauya. Uyai kuno kumutaurira nyaya kwete kunditaurira pafoni. Koka mune murume wangu asimatuma here zvandakamuudza. Angati chi? Angati ndokuda.
Ndakamuti zvonizvo kwemimi madi kuzvitaura pamangouya paya pane kuti munozoita kundifonera pafoni asi matumwa here nemurume wangu. Takavati mutaure nyaya yenyu. Wakabva wazoya mangwana tisei kuti tachienda kumaflosi. Taenda kumaflosi. Yeah. Muzeti wake kumaflosi. Wakataura. Anga asina mota papa sengi. Waingofamba yetsoka achienda kumaflosi. Wanga nisecho rawati kuenda kumaflosi. Oh, okay. Takata zvaya zvakanaka singabva asvika. Takamira iyi makadaro. Une gwaro rakauya kwamuri rasingira Samuel. Polisa. Naro. Zvatichaita apa zvifambe neurombo kuti nyaya yanga yanzi aichamira vasinge since last week makanga makabatika neyapadara nezvikonzero zvakadai zvakasiyana. Saka dare ranga rakazvitarisa rikatarisa zvekare zuva ranhasi nenguva dzinenge dzakanyorwa pamasamoni dzanga dziri dzekuti 10 o'clock ndopanotarisirwa kuti munge muri pamberi pedare rino. Zvisinei zvingadai kune zvimwe zvikonzero zvakungapa dare rinogamuchira chete kusvika kwamunoita kupano mutauro kuti better to be late than never. Asi kana ichinge yazoiswa mutongo kazhinji inenge isagadzirike. Saka maita mhanza yekuti masvika navo yechiviri pakati. Saka zvatichaita kuti tirege kutora nguva kutoborodza zvekare mutauro chakuzivisai zvaka zvaiswa kuno nemutauro ndii. Mutauro yanga iri musi wekutanga makashandisa nhare kumufonera muchitsvaka rubatsiro rwemarita 10 years yamaida kuzonoshandisa kumaflosi. Mazvataka zvekare mutauri akati panguva iyo akapindura akati mari pano zvino handina, mari yandanga ndinayo ndainge ndaishandisa. Hanzi asi mukamupai mumukana wekuti akutsvakirei akukwereterei kuti hamuna here kumwe kwamungagona kutikwereterawo. Mutauri akapa mukana zvekare wekuti regai ndikutsvakirei kunana mbuya. Asi mutauri akuti panguva iyo haana kuzoenderera mberi nekutsvaga mari. Akabvunzwa kudaro chikonzero chaizoita kuti mavimbisa mukasazotsvaga ndechei. Akati ndakangozvineterawo. Hanzi ramangwana makazouya imini zuva raiteera racho mangwana muchiti achirega henyu kutsvaga Mariya sezvo mainge maiwana. Zvichakadaro ari kuti hanzi makabva maenda zvenyu makadzokera kumba kwenyu. Hanzi kwakumadeuka zuva kuma 6 PM makazoshandisa nhare yenyu kufonera mutauro mudzimai uyo akamira panova Princess Muchenje. Hanzi muchiti mai wakuuya kwandanga ndichiita chipembenene chakachiwaridza bonde. Hanzi kuuya kwandaita ndanga ndichiuya ndisingaisiri nyaya yemari kwete, asi nyaya yekuti mwoyo wangu wanga wapererawo pamuri ndinokuda. Hanzi makati ndinokuda iwe, nyaya yekuti ndinokuda ndomashoko abuda pano. Mutaura achiti hanzi makabva mapuwa mukana zvekare wekuti akomadi kunge mangozvitaura panguva yamauya pano. Asi matumwa here nemurume wangu zvamaakushandisa nhare kuita zvekufona.
uyai mutaure nyaya yenyu ndopaanga asvika ndizvo. Saka ndopatanga tari. Kana paine pandasiya kuti batsirane mutauri tiendere mberi, kana paine pandajamba. Asi kana ndataura zviro izvo toenda mberi. Ndizvo saka tinotenderana. Ndira henyu Mary mushure mekunge mavati uyai mutaure nyaya yenyu ndivakateerera. Vakauya kuri kusenga vachienda kumaflosi. Vakauya mangwana acho. Vachienda kumaflosi. Ndoko vakanti nyaya yangu yandakataura makainzwa imi. Vakandiudza kuseni koko kwavakauya. Saka munotaura muchiti vachiti vari kuenda kumaflosi. Handiti? Because hamuna kumboonazvo kuti vaende. Mwaigumira munotori. Vakatwira vachitoona bhora, saka munoti vakauya kuri kuseni vachiti vaienda kupi? Enda hemberi. Ndoko vakanditi nyaya yangu yandakataura makati kudini makainzwawo here. Ndikavati nyaya yenyu yamakataura ndakainzwa asi hazviiti. Yaive iri nyaya Yekuti ndokuda iyo yavakataura pafoni. saka vakati nyaya yangu yandakataura kuti ndokuda ndokautora zvimwe nyaya yekuti sai zvakataurwa zvachona. Vakati nyaya yangu makainzwawo here. Makainzwawo mukuti kudinayo. Mukati kudini. Vakati nyaya yenyu vamutaura mimi nyaya hazviiti. Vakati nyaya yangu wakainzwawo here. Muri kuti Kuti kudinayo. kudii nayo. Mukati kudini nyaya yekuinzwa kwacho. Nyaya ndakavati nyaya yenyu kutaura makaita ndakainzwa asi hazviiti. Zvekuti tidanane. Panga paine ana kubatara Kwangu kuri kusenda ndiri ndega pano. papei Eh. ndiwari wega. Baba vangu vari Vangu vari kubasa. asi iye aizvisero nemadini vandaikuendesha. Vanozviziva ndivo vangu munyaya wedu. Mukati hazviite kuzivana nemi. Ndobva ndavati imi chiendai. Hanzvadzi yangu irimo mumba umu. Akainzwa nyaya zvina zvine musha. Ndakavaita. Makachiendai. Hanzvadzi yangu irimo mumba akanzwa nyaya mutaura zvina zvine musha. Vakabuda vakaenda. Vaenda. Vari kumaflosi ikoko. Vakafona. Vatimaita kundiwo mundudziwo mwana wangu vane mwana wekuti anonzi Tako. Mumudzi kuti ngaavhare madhongi aende kumba kwagogo kumagogo. Vakafona vaiti vari kumaflosi vachiti zvii. Udzai mwana wavari kumba. Vandiudzire mwana wangu ari kumba kuti ngaavhare madhongi aende kwagogo kumagogo. Ndobva ndavabvunza ndikati ko mama vake vari kupi? Vakanditi vanzi vaenda kurufu andikuwirwa mvura. Ndobva ndaenda. Ndobva ndanomuona mwana ndobva ndamuudza. Ndakadzoka kumba kwangu. Maudza mwana kuti avhare madhongi. Hande. Ndobva ndadzoka kumba. Kudzoka kumba. Inini handina kuziva kuti kwavakafona vakanga vatidzoka.
vakafona vai vari kudzira vakazoya kwakuba mangwana anga dhadha de anga zare chitiri vakazodzoka zuva rechitatu vakadzoka vakati kunyange muchiri kuti kudinanga ndaiwacho vakadzoka zuva rechitiri ndakasimba ndichingoramba ndichiti nini handibudei panguva iyi zuva iri ranga zuva rechitatu iyi occasion inogona kunge rechi4 or rechi5 tikabatanidza manhare dzaifono handinobva pazuva rechikwereti handi rechitatu raichitiwo nyaya yangu muri kuti kudii nyaya ndii mukati kudii ndakaramba kaka makaramba zvikari vakapfuura ndavaenda kwavaienda ndakusiya kuti vaenda kuti vakazodzoka riri zuva rodoka vachipa kunotsvaga mombe paka zuva rimwe chete iroro tiri mukicheni tichisa moto tukavasvika vakati gogona tikati pindani unambwasi kugara pabhenji ndoka vakanditi ndadzoka futi nenyaya yangu pamba sina pamba ndogara inini netwana twangu tuisinji nekane tuye ndadzoka vuka nyaya yangu ye ndopa ndakati kumuramba muchingodzokora nyaya imwe chete imwe ndakati handidi wanda ndakavati komudzimai wenyu akanzwa nyaya iyi anoitora sei avai murimi munyaya pamanguva iyi mudzimai vavakanga achingori kunhamo chete handanisinga handauziva kuti angadzoka here kana kuti mutumbo kwavo vanenge anisingaendeni vakagara kudaro pabhenji vakapusha dho kurivhara muri mumba yemo ndichisa moto yari mumba yemo vanga vakagara kukona kumusuwo kwebhenji ndobva vari pusha ndobva ravharira matana rakatora njiva ndopa vakasimuka indopa ndakabva ndasimudza musoro ndikati ko muri kuvhara dhoinda ndopa vakasimuka vachiya kwandandiri ndobva vasikondibata kudai vakasikondibata kudai ndopa vakandibata magaba zvanzi uri kuti kudii bhebhi nenyaya yangu muri mumba ndiri mumba rakavhara ndopa ndakapukunya ndandavhura dho ndobva ndabuda havana chavakazoita havana ndakangovasiyawo ndobva ndabuda handina ndakangobuda ndobva ndatotanga kuenda kwamhama kwakuine vana vangu ikoko ndokwaanoenda mutambo amai makasovaudzawo ndakasovauda ndozvaitika kumwe pamunogara muneva here vavakidzani kana munogara muri kwenyu from there distance yepamunobva muchienda pana mai pane vamwe vari surround pane vamwe vangu vari panext ive panext pedu ndive pamoyo ndokani pamoyo ndove panext pedu pane zvose zvakaitika chipane chamakambovaudzawo kana kuvazivisa zvikuitika pamusha ndasina kuakwanisa kuvaona nekuti vange vasipo adhinacho vamoyo vangu unoenda kumberi vakapasa munhu
angwasitokamba nguri nemwana womusikana ndipo ndakaenda kwamama ndasvika kwamama ndipo ndakavaudza ndikati handingakwanisi kuenda kumba ndipo ndakarara kubva kwamama zvekare mune linki yakadii nemukadzi uyu nemurume uyu paukama uyu paukama hwedu neawa ngorongoti iwo munyaya handiti munokuti ndati ndikuti communication yenyu ndikuona chiri kunyanya kuchendera paifoni ichiuya kwamuri foni ichidzokera dii ava munodii mune linki here pacommunication amai ava vasati vambonifonera namba dzavo hamuna handisina zoti dzaishandiswa nemurume even pataimufona dzavo hamunabvira madzikuwa maonawo namba dzemukadzi ava mai ava ndandisati avaudza effect ngeyekuti atiri kudzodzera amai adii relationship yenyu imimi I think between madzimai relationship yemurume uyu iri close nani uyu munyaya weuyu handizi asi munyaya wenyu so meaning kuti uyu communication yake kunyanya inofanira kunge ichiita go direct kunani uyu achikuita kudirect but zvichiuya kumadzimai ukama hwenyu ndohalaikakuziva kuti imimi madzimai pamunosangana muna here communication yainini nemudzimai wenyu ndosangana achibvunza because zvinokuwirai munotoudzana zvirikubva kunani zvinowirawo ava anotoudzana ini zvirikubva kunani zvatinonyatarisa orit anyway ngatipambese zvamapa kuti imimi adaro muri moyo handii makabvapunyuka dzokutiza ndokuenda kunoudzana mai adii pandakasvika kunze ndibva ndasoda manyada ndikati mamubaba ndikukunziwo mutsurani vasinga zvavari kuita handisi kuzvifarira kumba baba vakatiwo gendiudza sekuru vavo vari kwasekuru vavo vari panext pana baba vanodzisiyanzana vasiyanzara vacho vakava tanga tati vafa nguva chipani taida kuti vange varipo tonzwa kuti vakatora danho ripi zvisinei unyaya hunofanira kuda baba vangu vakavaudza ivo vakati kuti iye zvakanoudze asiyanzara vacho asiyanzara vakati vakaende nomurume unotaura vati chakaiti manzira makaita vakadzwana chibhekeo kunasiyanzala vakaenda asiyanzala akavapo rizeni kuti inini handikwanisi kuenda kunotsura avasekuru wavo vakabva varamba saka havana kutumwa nekuti havana vakati handikwanise kuenda orit ndo pamakazoaudza mai ndo vari papa amai ndofunga mambo kutaura kwemudzimai wajajment afere nyika togona kuti tinzwe kudivire mumhangariro ade tozouya kuna mai tozoita mudzimai wouyu vamai vakatoudzwa nemama wavo kana baba anga achifanira kutaura kana vakambonosvika panasiyanzara baba iyo zvekuti chitopa vashondoresa wavanoenda hakuwikisa murume wenyu makamudzisa chiudzii nenhare here kana kuti makatumira chakaiti chakaitika ndechekuti nyaya payaiitika ndiri pandakanoudza mama ini ndakazodzoka kumba razuva rechiforo handiti ndadzokera kumba zuva rechiforo vasinga vakadzoka vaine tambo yavo kuseni vachiti vari kunobuditsa dhongi ravo kumba vasekuru vako kuvaindiravura mumvuri ndipo pandakati una mama ini bata kunditoa kufonera here pafoni ndovaudza ndozvokuitika kuna mama vandiita nebasa ravanoshanda kwavaudza nyaya idzodzo hazviiti kuti vasiire basa panzira kubasa kwavo chimirira mazuva avo ekuya zvaasvika nyaya yozongotaurwa ivo varipo vasvika usavaudze pafoni havana kumboitawo 2 days vakabva vauya
tichaenda pacross examination tichadzoka pamibvunzo zvekare tinayo mibvunzo yenyu yakagadzirwa then comrades ndimi maakupuwa mukana wekuti mupinde dare zvinhu zvanga zvichitaurwa makateerera kubva pane zvatakuravirai then mopinda apa mutizivise kuti zvataurwa nemutauro zvose kana musina kuzvinzwisisa zviri muzvinyorwa asi ndonga zvanga zvinzwika. Ndinotaura zita renyu? Unopfika mhiko pamberi pedare. Zvandichataura pamberi pedare ndino zvichave zvinhu zvechokwadi. Kana ndakareva nhema madare rino namambo ngaritonge zvakaomarara. Ndinopfika padare rino kuti zvandiri kutaura zvechokwadi kana zvikasachokwadi muchatipinzei zvekare zuro renyu kuti vari kuvanzwe zvitaura tinoda pfungwa dzinozobva kune vagiroko vese vachibatsiranawo nedare saka vanhu vanofanira kuzwa zvamutange muchitaura adi. Ndinopfika pakati pamberi pedare rino kuti zvandichataura pakati penzvimbo ino ndikareva nhema dare rino richanditonga. Ndinofunga manzwa mutauri kubva pekutanga wataurwa nyaya ye10 years ukatangira ipapo ndofunga nhau yedu inogona kutangira pakanaka. Ini ndichitanga kutaura panhau ye10 years ndakaenda kumba kwamadzibaba kurevera baba Lofati namai Lofati vanova ndivo mai vaPrincess Muchenji. Ndakaenda kumba kwababa navabereki vototi kumba kwaberekwa mai avo vanonzi baba Lofati. Ndaenda kumba kwavalofati. Ndasvika ndikataura navo ndikapa chichemo ndikati ndinokupiwo kana muine $10 mundibatsirewo ndinoda kuenda kumafloors. Kwavari baba namai Lofati hongu asi mwana wavo akanga ari pa anova mudzimai waJudgment. baba vakapindura vakati ini handina mari. Vakapindura handina mari. Mwana ndiye akadayira akati ini handina mawana ndashandisa mari. Mushure mangu baba vati handina mari. Manga mati iri kumwana ndibatsirewo nemari. Kwete ndanga ndisina. Mari yanga ndandira ndakati handina mari yanga ndashandisa. Ndo paakati asi ndinogona kunokutsvagirai kwagogo kurai. Zvose vana baba vakanga varipo namai varipo. Munozodzoka ndaenda kunokutsvagirai. Hanzi asi ndinogona kutsvagirai vagogo kurai munozodzoka. Munozodzoka rini? Kwakanzi munodzoka mangwana nekuti papa akanga amasikati.
Andinodzoka mangwana kopi vakureva kuti kwaari iye akanga ati anokwanisa kunditsvagira andinodzoka mangwana andinogona kunokutsvagirai pagoko kurai mozodzoka mangwana. Ehe, mangwana acho ndakadzokera Agora kumba kwana mai acho kumba kwake. ndakaenda kumba kwake Kwake. Munhu anga angwa chifiki basi. kaenda kumba kwake tikasvika ndo paakati kwete mari handina kuzokunda kuiwana. Ndokubva tatarisa maenda sei ndokubva taenda ndobva maenda sei. Ehe, ndakazoti day 3 ndakapo mari ndakatozowana kumba yako yatsvagwa naadzimai. nguva zvose zvaitika zvekutsvaga kwemari adzimai vaizviziva. Takana zuva retatu. Ndakamukira ndikabata bhazi, Takamukira nguwai. ndakabata bhazi rekutanga rekwamusi. Ekwamusi ndinoenda ndinopfuura apa navo kumatuforia. Kwedu unodarika zvekumaraund 4 ndopa makapfuura here panonzi makapfuura makabereka sechiopcheni. Makabata bhazi kuma4. ndakaenda kumaflozi ndikatotengesa fodya yangu. Ndakazoti adzimai vangu vandifonera vakati ndabuda kwaitika rufu kunhamo kumiti kwana sekuru, so mwana anonoka kudzoka kuchikoro, saka ari wega papa toita sei? Okay. Ini ndo pandakati regai ndichiona kuti ndingaite sei nditsvage nhamba dzekuti tigone kuwana munhu anogona kutibatsira ari padhuze, kuti amuudze mwana kuti avharire zvipfuyo oenda kunorara kwana kwedu. Mukuri zvakadini amai avo. Kuti adzimai vaitsvaga kuenda kunotaura kuti ndabuda ndandaiwa nenhamo. Mwana apo Kure nani nasaura venya. tingati distance iripo inogona kuda kuita sepano nepamashops, kana kudarika zvishoma pano nepamashops. Vakatadza sei adzimai kusiya vataura asaura wavo munyaya wavo ndaurwa nenhamo. Ndimhanya kusiya mundudziro mwana apo chikoro. Tizaenda kuvhara madhara. Ipapo hatisiri vanogona kuzvidairwa since varipo. Saka vafona vakatega ndione kuti ndiani angatibatsira kuti zvaidiwa apa chiri kutora mwana, kuti mwana abve pamba asarare pamba ari wega mudiki.
Ndaida kuti vatore mwana here vanomuchengeta kumba kwavo chete. Aiwa, ndaida kuti vanomuudza kuti kana avharira zvipfuyo oenda unorara kana kukura. Nyaya yekutaurwa mwana rii. Ehe. Vamaita sei? Ndopandakafonera. Ndopandakavafonera ndichivakumbira ndikati kana muchinge makasununguka ndokumbirawo munondiudzirawo mwana baba vake vabuda asara ari wega kuti mundisutsirewo shoko kwaari kuti aende anorarira kwana kuku kana avhara zvipfuyo. Ndokubvayo vapindura vakati regai ndigoona nekuti ndiri bhizi. Ndokubva ndagara ndofunga ndakatotora nguva yakareba ndichitoshushikana kuti ndoita sei. Ivo havana kundipindura kuti vari kuenda. Vakazopishwa ndofunga vakatenge vakutotoka kubva kumba kwavo ndobva vakandibhipa. Vandibhipa ndokubva ndadzokera kufona ndobva vati mukomana ndamuona ndazoenda. Ndamuudza ndatosiya abuda achienda ndikati aiwa kaita basa ndobva zvadarika. Time iyi kwakanga kuri kumapast 4 ndiri kumafloors paTSA. Ini ndakanga ndapedza zvese panyaya yefoda yangu, hapana chimwe changa chandimisa, asi nyaya yetransport chete ndo yakanga yakufosa kuti ndisauye kuno kumusha. Saka ndakazowana road ndosvika kumaraundi 6 yaitoti ikuya kuno kumusha ndokusvika pandakaita road ndikauya neroad. Vakazifamba neusiku. Ndakati zuva randakauya iroro handina kuvaona, ramangwana acho makuseni handina kuvaona. Ndivata vamenzita kuona vanga vachitaura kuti ndakaenda kumba kwavo. amai yangu nitaura kuti amai ava handina kuvaona ndinoda kuvaremekedza amai handina kuvaona pamaifonera newangu usingati amai avo vaitotika wabuta uko kuti wakabva wadzoka neusiku zuva iro vadii mangwana acho hamuna kuvaona zuva rakateera hamuna kuonana dii akaita mazuva mairi pakati madzoka musina kuona musina kusvika kumba kwavo usina kutaura navo adii zvadaro nechitatu racho kana richini Aiwa, nderechitatu. rechitatu Ndakazoenda ndichitsvaga mombe dzangu. Mombe dzanga dzisina kurara mudanga, saka ndakaenda area iyo ndo yafurira mombe dzangu. Kuma 10-11 makuseni dzanga dzisina kurara mudanga ndokubva ndapfekedza ndikatse kuseni dziri padhuze. Ndakadarika nemumunda mavo. Ndokubva ndavaona vari pachivanze vachiwaka. Ndikatovakwazisa ivo vakandidai. Ndobva vandibvunza vakati ko makaendawo kumusangano here? Ini ndakanga ndibvunza vavo panguva yavakapedza. Ndikati kwete handina kuenda musangano uye handina kuendawo wakanga uri mumunda vari pakwai panguva iyi ndakanga ndiri ndakanga ndiri ndakakutoteedzera.
wakanga uri wenhau dzeminda yedu. Ndokubva ndafamba ndichibva mumunda ndichiuya kuyati kwavo, ndichida kuti ndinzwisise kuti musangano chinangwa chavo chakanga chiri chei. Panguva yandakasvika pachivanze pavo, amai vavo vakanga vachifamba vachitouya vachisvika. Amai vavo ava varipo padare Vari vakatsanangura zvakanga zviriko kumusangano kusvika amai vavo vasvika, tikatotaura tose nhau dzekumusangano. Ini ndakabva ndapfuurira mberi nekutsvaka kudetserana. mai vakanga vakasara vari pamwe. Panguva iyi mombe ndakadzishaya kusvika ndadzokera kumba. Ndakazotendererazve kumazorodobha zvekuma4 ndichitsvaga mombe. Ndopandakavaona, ndikataura navo ndikavati, amai ndokumbirawo kana muine bhando mundudzirewo mukoma wangu, foni yangu yakanga yafa ipapo, nekuti mangwana acho ndakanga ndichida kudzokera kwaari. Mundudzirewo mukoma wangu kuti ndiri kuuya mangwana, nekuti tine zvakandakarangana nemukoma wangu, ndaida kusamutisa kwenu. Maitaurira ani apo? Amai mudzimai wajaji Ndovamaitaurira kuti vaudze mukoma wenyu wangu kuti ndiri kuuya mangwana, nekuti foni yangu yafa, handisina imwe foni yekukwanisa kuti ndimuzivise kuti ndiri kuuya here kana kuti handisise kutaura kwatandapoitira. pamba pavo futi. Ndakanga ndiri mumunda ipapo, ndakadedzera hana kusvika payati. Ndokubva ndaenda kumba kwavo. Sandida kuti vaise paWhatsApp nhamba dzemukoma wenyu vanadzo vadii? Mangwana acho ndakamuka ndichikwira pasi ndichidzokera kwaari. Sedimende mukoma wamailewa naiwasindi ava yezvazvazvitoa chimene mukoma Aiwa mukoma wangu wakucheo kasini Madaro mafoni vakubatsireni nhare kufonera mukoma wenyu ndokumuka muchienda kwaHarare. Right, chakazoitika zvacho chii? ndakabva ndaenda kwaHarare, handina chimwe chandakazoisa kuserwa. Zvichakadaro nyaya makazombosanganawo nayo here kuti zviri kuuya idzi pamberi penyu pedare ne dzamuri kupomerwa? Ndakazosangana nadzo nyaya idzi kana ndisingakanganisi ongoro musi wa23 June kuma10 dzeusiku. kuma10 dzeusiku pakauya judgment naRishward Bulgaria. Rishward ndiye umwe wacho wechipiri. Varipo vanhu vakuita Varipo.
vari vaviri. Panguva iyi vakasvika vari vaviri, pavakati tisvikewo, ndanga ndatorara ndokubuda ndikavaona vari 2. Ndikatovabvunza ndikati, kutsvemera wakomana kwamauya usiku wakadai? Ndikanzi aiwa kutsvema, asi pane nhau yatoda kutaura yakaitika kupawo. Ndikati kumba kupi? Ndikanzi kumba kwangu naJudgment. Ndikati aiwa taura izvi. Ndokubva vati aiwa hatigoni kutaura uri wega, toda kutaura pane mudzimai wako. Ndikati arara. Ndikanzi aiwa mumutse. Ndikati ko zvakaipei kuti dai manga mauya ari masikati kana kuti makuseni masikotaura nyaya yenyu. Zvino kana ndakumutsa mhuri yangu usiku wakadai kwakanaka here? Ndikanzi aiwa kwakanaka. Ina handina kuzonyanya kuda kutongesa nekuda kwokuti ndaiziva kuti Judgment ini ndiri munyai wake. Ndakangoti dzimweni dzenguva vane nyaya yavauyoona sekuti Reshwat ndisekuru vaJudgment. Ndakapinda mumba ndikamutsa mudzimai wangu. Panguva yandakabuda padhoo ndakaona payadi pazara vanhu. Ndo panguva yandakataura navo vanhu pavanga vazara padhoo vaiti havana kutaura, vakanga vasiri padhoo. Ini ndindakabuda padhoo, ivo vanga vakamira payadi. Vamwe vacho vanga vari nekuseri. Ndakatoti ndichibuda pavhuranda ndichiona vamwe vachiti mberi nepaseri pekicheni vachienda kubani. havana chavakataura. Hapana akataura. Panguva iyi ndo pandakataura najaji naReshwat, ndo vanga vari padhuze pemba. Ndichitaura navo ndakadungamidza nemudzimai wangu. Ndikati handei tinogarira apa, pane zvimabhenji payadi pamba. Vamwe vacho ndakavaziva, asi vamwe handina kuvaziva sekuti wakanga wausiku. Manganzi mazita muri kurangarira pavanhu vanenge varipo. Wokutanga anonzi Maupenzi. Hanzi vane contribution, vane chavakaita here vanhu ivapa kuzoenda kumberi kwenyaya kwatiri kuenda nyaya yedu. Vane chekuita. Mazita avo ndavangani? Pana ndati wokutanga ndiMaupenzi. Zvakutotato wechitatu nekuti Judgment Reshwat Maupenzi Murara. Umwe wacho iyaDzadzi mukadzi waJudgment. Ndozi yacho kuita zita rake Hadhirisi. First name rake Hadhirisi, asi tinongoziva chii. Mumwe wacho ndiBhareta, murume waambuya vaJudgment vakagara. Anonzi Rainford. Vamai venaye Anonzi Rainford. anozani Rainford. Rainford ari Mujuru. mujuru. Vanza mabupa unorondiapa makavapfuura here pazuva rataurwa riya rekuti makavhara dhoo muri kuzipomerwa kuti makavhara dhoo
bata madhano kuchibvunza nyaya yenyu ranga radarika here pamavo kwatave kesi zvapfuura nei iri rako kwatave kuyako kune zvakazoitika mushure mekunge mupomerwani muchipomerwani saka vakada kuti mudzoke ipapapa pari kunzi makavhara dhoo muri kubvumirana here kuti akapinda mumba majaji tikagara mabhenji mupinde ndikazovhara dhoo negumbo mukazosumuka imi mukati nyaya yangu isei ndokuzoenda pane mukadzi mukanobata mudzimai uyu zuva iri ndiro zuva rimwe chete here muri kuti mai vacho vakazosvika mutauro ndiro here zuva riri kutaura rekusvika kwamai zvinoda kuzocherechedzwa imi zuva iri rapfuura ndikatoripfuura kai kuti akuti kuno kuratidza ndo zvacho zvazouya timu iyi ichikuda kukurwisai ichiti makaita zvinoti nezvinoti ani orit mhosva kwayakuenda yakazonoparwa nevazhinji ava vaigona kuti havasi mawitness panyaya yekupomerwa muri kupomerwa nemukadzi ava mawitness anofanira kunge vatori vasungwa kana kuti takuta vanoenda kupolisi nekuti kusvika kwavakaita pachivanze chenyu vachiita zvavakaita violent or what else izvozvozvo zvinonge zviro zvavada mapurisa ese hatigone kana zvinhu zvokuti vakazokutwinyai makazorovana mukazodii handizvo zvinenge zvatiri kuti inenge yakuda kuenda kumashure polisi so tirikuti panhau iri kudzoka kuno kudare inocherechedzwa kunyanya nedare ndo iri kunzi yamuri kupomerwa panapa nemudzimai kuti makamufonera pekutanga muchiti imimi vebhari ndinokuda toti foni handizvo foni but kana yakarekodwa whatever but vari kuti makataura mashoko ekuti ndinokuda ndo zvavari kukupomerai pano vachiti makazouya zvekare pamba muchitaura hedu nyaya yekuti vanga vari kuti makashandisa nhare kufona kutsvaga mari ngatizoke pekutanga imi panapa muri kuti hamuna kushandisa nhare ndakaenda kumba kwavalofati vanova baba ava namai ava muchiti muri kuda mari ye$10 mwana wavo aripo panapa mwana wavo ari kupa dare rine rumbo hwokuti tekmosi ngakandifonera achiti aida 10 US yekuenda kumavlogs ndikamuti ini mari yandange ndinayo ndaishandisa akati hakuna here kumwe kwamukandikwereterawo ndikati regai ndikutsvagirei asi handina hangu kuzoitsvaga ndakangozvinetera then panapa imapa umbo hwokuti 10 US ndakaenda kumba kwavalofati ndasvika kumba kwavalofati kwavana baba lofati namai lofati ndikakumbira mari 10 US kuvabereki ava novava princess handizvi asi princess panguva iyo akanga aripo muri kutaura imi panapa umbo hwamataura muchiti panguva yamaita hurukuro nababa vachiti havana princess akabva ataura kuti mari yandanga ndinayo ndaishandisa aya mashoko apindirana asi panguva imwe chete iyoyo akabva ati chiregai ndigone kutsvagirai kwana gogo asi mozodzoka mangwana vari mumbotikirira ipapapa kuti pakashanda nhare sezvekutaura princess here kana makataura zvakashanda tinofunga kuti baba namai vaprincess witnesses panyaya iyi nekuti muri kuti makasvika kumba tiwane pekutangira penyaya ndakafamba netsoka dzangu akaenda pamba pamai nababa mwana wovari ndobva ndakumbira mari kuti vava manga mapa ini mazita evanhu handidika ndiri kuona kuti ava vanhu ava delegation muri kuti yakauya pamba penyu ichida kuzoyaya yakanga isinangwa chekudii hamusati mataura handei hanzina mambo vada kudzoka ipapapa kutanga kwenyaya nekuti nyaya yaradza zuva rarobaa maridarika ripi ramuri kupomerwa kuti makanobvara dhoo handizvi rapfuura ndo pari kunowanerwa nyaya nedare panapa nekuti daipo pamuri kunzi makavhara dhoo mukabva maenda kunobata mukadzi uyu muviri wake achiti akazopokonyuka ndokubva atiza uye imi muri kutopa zuva iri maitaura naye muri mumaflows ndikoda zvinenge zvoda kunoriringana mazuva iwo asingazive kuti pamwe pane pandaripotsera imi muri kuti zuva rimwe chetero ndo ndaitaura mai vacho vachibva vasvika amen takuda kuti mushure mezuva iro pandariwanira pabva paita mazuva mairi ataurwa namai paita zvekare mazuva mairi amati hamuna kuzoonana nemukadzi ndo pandiri kunosara ndakahenga navo asi kana risiriro toda kuti mupachenese kuti zuva iri ndiro here rasvika amai asi ekutanga makashandisa nzira ipi kutsvaga mari mudzimai makafona here kana makaita netsoka ndakafamba netsoka mudzimai wajaji sumukai yakuindependent cross examination yataakubudisa imimi murume akashandisa nzira ipi kutsvaga mari kwamuri makandifonera kuri kuseni kuma9 ndichitobva mutsvaga mukaka
Alright, baba Lofati na mai Lofati murume uyu akashandisa ruzivo akasvika kumba kwenyu achida mari here. Ungagara henyu basi. Haana kusvika achida, anambobvunza nezvemari. Haana kumbosvika achitsvakawo $10 kumba kwenyu here. Kwandiri kwete kana kuna amai. Murume uyu haana kumbosvika pamba penyu muripo mwana wenyu aripo here. Wakasvika. Achida chii? Wakasvika ndichitogadzira fishi dzendenge ndabata. Wakati ndikukweretawo fishi, wakwereta fishi $2. Wachibva waenda. Zuva racho here. Wakaenda kutsvaga mari. Alright, zuva rakuti arikuti ndakasvika pamusha penyu chitsvaka mari. Havana zuva ravakauya kunotsvaga mari. Vakauya vachitobva nekusaidhi kumba kwedu, kumba kwomwana wangu ikoko. Wachibva wasvika pamba. Wachibva watoona ndichitogadzira fishi. Wachibva watokwereta fishi $2. Yangatouya pamba, yangatoya anga atoyawo pamba zvake. Vanga vatouya pamba. Achitoya tiri baba munditsuurawo singe. Ava ndobva tichirega ndigozodza Siyanzara karamba. Akabva azoramba vaenda kunoudza Siyanzara uya. Akatoti inini handikwanisi kumuudza. Inini nateke wacho hatina ngirini yakanaka. Ativirira. Aiti ndipfuurewo singe kuti Ari kuuya achindinetsa kumba nini ari kunditi ari kundida. Izvi zvamuri kutaura zviri kuratidza zvakaitika uyo asati abatwa. Ehe. Ndikudzokera Ndizvozvo. tinoda kutaura zviri kuitika zvekuti uyo abatwa pauyu uyo vakakweretwa mari pa akuti akakweretwa nefoni asi vari kuti ndakauya kwamuri ndikakutsvaga rubatsiro kuna baba namai Lofati. Mukati hatina mari asi mwana wenyu akati ndinokutsvagira ichi kwana mbuya. Asi ari kuti hanzi ndakabva ndazonzi ndakunokweretai kwana mbuya mozoya mangwana. Ameno kana zvakaitikawo vari kwawangu kwete pamba pangu inini. Yari kuti pakashanda foni. Mudzimai vaona. Amai singe ibomira. Singa kuti pana tidzoke kuna baba Lofati namai singe adzombo tokupai mukana rini. Kuti mai mimi mutipire zvamunoziva. Nokuti uyu murume uyu ari kuti makazombosvika ari pamba pemwana wenyu. Machikurukura. Mukatokurukura nyaya ine chekuita nezvekuminda. Ndizvo makasvika iri hurukuro yavo handizi. Akuti makazosvika ndizvo. Ini ndakasvika. Ndakatomona aripo. Achitaura itizvo. Chitipai kubva ipapo kana pamunogona kutangira. Tipei zvamunoziva pamusoro penyaya. Ini ndakasvika pamba tine kwandaida kutoenda neuyu. Saka ndasvika pamba ndakatoona singa chitoripo kudhara. Ndichitori kure ndakatoti munhu agara pamba bandiyani. Anga akatogara padoningini pamuti. Anga akatogara pamba pamuti. Ndichiva ndatoti saka kuti ndichitaura kuti ningirikini nhai ningirikini ndamuti ko zvaunengo ningini zvinhu zvakangodhakwa uchiri wakangomira. Ndobva ngoti ndiri busy. Vaitei mwana wenyu aitei panguva iyi? Aiwacha. Ndokuti aiwacha. Handiti? Saka singanga chitoripo akatogarawo paningiri pamuti zvakaita pamuti apa. Ndangoti semunhu ajaira kusvika panapa handamboda kuzozvitora ndangoti tiregedze kuenda kumba kwataida kuenda. Ndobva tagara ini ndo ndatoti alright. Saka chiregai ndichienda. Ndanchifunga kuti pamwe togona kuita sekubuda tataenda kuchigayo. Taida kutoenda kuchigayo naye ndotorabhara pamba pake. Ndobva tazongozvisiya zvemusiwoyo. Singe ndikatomusiya chitoripo pamba ipapo. Ndakatomusiya. Ndakatomusiya chitoripo. Ini ndikatobva. Ayo, ndakamona aripo, ndikamusiya aripo. Pamba pasina kana mumwe munhu. Pamba pasina kana mumwe munhu. Ini ndakatongona chitori 2. Ini handambozvita handina chandakambonyanyowo tisowo mupfungwa zvangu. Bvunzawo mwana wenyu kuti pamba sei pane mwana wangu. Ona panapa uri mudzimai wemuridzi. Panapa ndiri kuona pane mumwe murume uyu ari munyaya wako ari pano. Pamba sei muri vari panapa? Aiwa ndambosvika hangu pakumubvunza nekuti semunhu singa anongosvika kumba kwedu anongosvika kumba kweava. Saka hazvina kana kutomboya mupfungwa mangu titi pamwe angagone kufunga pfungwa iyoyo asi uye akazoya kumba manje akuta kuti mama nditsiurirewo singe. Aita sei? Singe ari kuya kuno kumba kwangu achiti ari kundida. Anga abatwa anga asati azvitaura. Zvakazoya rimwe dhei racho. Zvaitika. Akazoya musi wacho zvakaitika akutaura kuti
ndozvaitika kumwe ndati aiwe chiita se chinhingina zvako ndakuti chidzokera ko kumwe ati aiwa ndozina mangwana ndambozvitiro futi ndakuti aiwa saka unozoenda mangwana kwasabhuku hatina musi iwoyo hatina kuenda kwasabhuku kwazoendwa murume wacho auya takati ndatamupira munyaya yacho murume wacho akati chirega tese sekuru zvavaramba chirega tiende kuna sabhuku aiwa sabhuku havana kutomboitaura nyaya sabhuku maisinge vakataura kuti ini nyaya dzasinge kuno kudzandiwandira so ndakapera kwakwaimwe nyaya yemukadzi wamabasa saka manje kuti ndame chitambira nyaya dzasinge dzakundisvibisa zita rangu endai kwachifi saka akatoti haachagona kuitoka ke aiwa vakati idzi handichadzikwanisa dzateke saka manje mazviona mai kuti tipedze nyaya yanga ifanwa kutopera nhasi dai sabhuku anga aripo taakutokupa rimwe svondo rekupedzisira svondo sabhuku arima kupindura naye asasari sabhuku vamwe nevanyorwa mazita apa vese vachikuwada padare muchuja apa leta Rainford Bujuru andike leni ababa aiwa tiri kutaura namasipo apa chiri pamwe ndisabhuku chete because vamwe vacho vese vatori pari padhuze vese vari pari padhuze namoyo ipaikuti zvikunoklasha uyu ari kuti musi uri munzi naamai ava akauya akabereka secho vachiti ndakuenda ndopaari kupa mhumbo hwekuti ndakatoita kumukira ndikabata musiye kuma4 kuti nyaya ipere yakuda chena yaripo navavakomana varipo vese vatangoipedza amai vakaita kumbotaura kwaraiti munotaura mhiko yenyu munotaura zita renyu kana mapokati taura so pakunezi mukadzi wanyu tinga vachitaura zvavo mukana kuitira next week yacho nazviri kuzokushodai pano padhari ndikatangire pa10 years madzibaba nofati naadzimai wavo vakanga vakapereta huku ndofunga muna December tiri pabichi pekutsvaga mari yekuti vakasinge vatere ripoti ndopandakavati imimi chiendai kuna madzibaba munopiwa chii mari pamari yedu iyaya yehuku ndopavakabva vabuda ndobva vaenda pamadzibaba amai zvatosiyana zvataurwa nemurume wenyu zvamautaura zvezvikwereti zvehuku murume wenyu ari kuti izvi ndakaenda ndichindokwereta mari uku yekuti afambisa kuenda kumaflori imauta akaenda netsvaga mari yechikwereti chaiwa toda kutaura zvataurwa nemurume wenyu ndozvamanga kutaura nezimake chinhu chenyu chamakaita mumba menyu chimwe chete mukatotaura so takutorawo kuti mukuramba nyaya yakaitwa nemurume vaenda kunotsvaga mari kwamadzibaba nofati ndofunga dzaakuma9 mama vangu vakabva vasvika pano ndobva ndatsvaga mari kuna mama vangu ndobva ndaiwana ndopandakavachivafonera ndikati aiwa chiregai zvenyu kana mari maamaita sei maamatsvaga ikoko chiregedzai ndaiwana kuna ndopavakabva vadzoka kudaro mangwana acho takanga taenda kutengeserwa kodya nababa kausika vakabva vafonerwa nababa kausika kundira tichimukirai bhazi ra4 ndobva vabuda ndobva vaenda nababa kausika kumashinosi vaendapo ndofunga wanga uri musi chipiri ndobva ndagara china ndobva ndakabva ndavingwa nana mama vakaenda nababa kausika ndizvo here baba zvitaura mai ndopandakabva
ndobva ndasvikirwa namana nemukoma wangu pamba ndofunga kuma3 nekumazororo vachiti sekuru vashaika. Ndopandakati chiregai ndimirire vana vechikoro vakasvika ndokaudzwa kuti vaende pagogo tobva tabuda hedu tienda. Vana pakasvika 1 umwe wacho akabva anonoka kusvika. Ndaakuma4 ndakabva ndabuda ndopandakafonera baba Singi. Ndikati ndabuda pamba hapana munhu, tsvagai nhamba dzekedu kana mune nhamba dzamuinadzo mufonere mutaura kuti takundaenda anorara pagogo anonoka kubva kuchikoro. Ndobva vakabva vafonera mukadzi wajajmenti. Ndopavakazondifonera inei dzaakuma8 tatosvika kunhu vachitaura kuti ndafonera mai nenyasha. Ndova ndati vanobva takunda kuti aenda anorera pagogo. Zvadaro ndakabva ndagara Friday ndopavakazofona vachiti ndazowana rori. Ndofunga dzanga dzaakuma6 ndazowana rori iri kuya kumba, saka ndaakutodzokera kumba izvezvi. Saka vauya vakabva vaswera ndofunga kwamba Friday ndobva ndandisika. Saturday ndopandakabva ndafonerwa inini nabamukuru vari kuHarare vachiti zvoni foni dzabamuni dziri kuramba vaudzei vandiigire chimbudzi iyeyo. Ndopandakabva ndazovabata foni yavo yazota. Ndobva ndavaudza kuti zvoni bamukuru vataura kuti zvoni chindiigirei mbudzi iya yamusingisanzi. Zvadaro laini ravo rakabva rabhuruka. Ndofunga vakati kumuka kweSaturday iyoyo rakabva rabhuruka laini ravo. Ndopavari kuzotaurawo kuti vakazoudza mukadzi wajajmenti kuti zvoni ataure neapo kuna bamukuru avo. Since vaimbotaura vese neapo nezvembwa kumashure vachitengeserana. Zvadaro ini ndakadzoka uri musi weSandi. Ndadzoka Sandi ndopavakazonobvurisa vatenga rimwe laini. Ndopavakabva vandifonera vakati laini riya ratoramba kuvhurika. Ndo nhamba dzandatenga idzi. Saka inini chiuyai kuHarare nemwana. Tine mwana aifanira kuenda kuoperation. Ndopandakamuka Monday iyai ndichienda kuHarare. Ndaenda kuHarare paya ndopatakandogara. Amai zvekuHarare manje hazisiri zvinhu zvekurambisa mari. Inyaya yatiridzira inyaya iyi yakutaurwa naamai ava pakudzoka kuti pakuitika kwazvo kwese kwezviitiko izvi imi handi munogara ikoko. Pane zvamakamboziviswawo here kubva kumudzimai wajaji kana kuvabereki vemudzimai wajaji kana kune vamwe vamunofunga umbowo kuti ndo zviri kuitika pakati pemurume wenyu nemukadzi wajaji? Hapana chakamboitika? Kwete, ndakatovabvunzawo musi wavauya kuzorova baba Singi. Ndopa ndakati ko mudzimai wenyu mamusirei madi kuuya naye pana baita seyataura. Ndopa vakati handeipo. Tasvika kumba kwababa jajmenti ndo mukadzi paakamuzwa. Ndobva ati baba Singi vakaita kufonera. Vandifonera hanzi ndobva ndaseka. Ndobva vandibvunza kuti muri kusekei? Hanzi ndobva ndati uyai pagiraundi. Munouya motaura nyaya yenyu pagiraundi. Pamwe muna baba Takuti ndireva murume wavo. Muda kunditsveta. Saka uyai mutaure nyaya yenyu pagiraundi. Pagiraundi apaini pari zvichireva kuti pamba pavo. Ndivamazoendapo. Ivo ndo vaitaura. Vaendiudza.
vari kuti panguva yavaikoshera mukadzi uyu, mukadzi uyu akati murume uyu akafonera mukadzi uyu, mukadzi ndokubva adaidza uyu kuti uyai kumba taure izvozvo zvabuda svika hanzi vachiti vafonera ava kuti vauye pagiraundi pamba vauya pagiraundi paya ndopadakavati nhasi chimboendai mutudha arimo mumba umu. Chimboendai kupi? Chimbobhai mutudha arimo mumba umu. Mutudha ndiani? Ndichireva hanzvadzi yavo. Waidza wati kubva panapa nokuti mutudha pamwe nyaya dziri vaviri unobvunza mutudha asi manheru aya ndopakabva pabvumira nyaya iyi. Saka inini tichingobuda gedhi ndofunga takafamba pano neapa baba Singe ndipo vakatanga kuchema vakati amai bhii nyaya iyi handina kuiita. Kutaura chokwadi ndiri kukomedzera nekuti pavairohwa paitaurwa nyaya dzakawanda dzemuraini kunzi iwo ndiwakakonzeresa chii naMazoba Rishwati. Ndopandakati inini nyaya apa handina kunyatsoinzwisisa nekuti pavakabvuma vakanzi naMazoba Rishwati bvuma nyaya ipere, ukasabvuma zvakukuuraya pamberi pemukadzi wako. Nekuti vakanga vakatobata mawiponi. Ndipo vakanzi bvumai kusvika nyaya ipere, vaiudzirwa zvokubvuma. Ini ndopandakati pamwe anzi kuti wakatimba mudzimai. Handi mukadzi uyu ari kuti zvo akatitimba ndikaramba. Panguva yavakanga vakurohwa mukadzi ari kuti vakanditi ndinokuda vakaramba vakandine murume wangu uyu murume wenyu manje akabva azopinda mumba ndobva anovhara dhoo vari vaviri imomo ndobva aitanga kuvabata mazano ayo nekumagara. Ipapo hazvina kutaurika ndazvinzwira pano. Ndakazoenda mazvinzwira pano saka munoti kudina? Aiwa regai ndimbotaura kuri izvoni. Toda kuti atanga mambotipindira kuti munoti kudina apo zvamazvinzwira pano. Aiwa kana zvakaitika zvakashata. Ndadzokera kumba ndobva tanorara. Ini ndakabva ndamukira kuseniseni kumba kwajudgment. Ndobva ndatosvika ndofunga zvekuma5:30. Ndikati nezuro paive paive nenoise handina kunyatsonzwisisa. Ndokumbira kuti munditetsei munditsanangurire nyaya inoitikira yakaita. Ndopakadzokorora mudzimai kutsanangura akati baba Singe vakatanga kundifonera. Vandifonera kudaro ndobva ndaseka. Ndobva vandibvunza kuti muri kuseka ipindurei nyaya yangu. Hanzi ndobva ndataura ndikati uyai pagiraundi. Hanzi ndobva vazouya pagiraundi paya kuriseni. Ndobva ndakati mutudha arimo mumba umu. ndikufunga zvezvamamataura zvokera kuti vakataura zvekuti basa vakataura zvekuti vakavhara dhoo zvekuti vakavati pindai mumba havana kutaura mashoko aya panguva iyi. Asi nyaya yavakataura ndeyekuti vaiswera pano, vaiuya pano, vaisvika pano kuseni na6 vachidzokera kuma6. Ndobva ndavabvunza ndikati zvichida kuti maitobika ka? Zvikanzi ndaitomboswera nenzara ndandisingatobiki vachitongotaura nyaya chete vakangogara. Ndikabva ndavabvunza ndikati ko inini ndaive kupi mazuva aya muri kutaura kuti vaibva 6 to 6 vafamba kuenda. Zvikanzi handisi kuziva. Ndikati horaiti amai vari panesi vanonzi maimoni vaitovepo. Ndikati makambovaudzawo here kuti mundionewo zvekuti Asinge vari kuswera pamba pangu. Zvikanzi handina. Ndikati horaiti makadii kuvarekodha mashoko ese avaitaura nhasi unotenge tiine umboo. Zvikanzi handina kuzvifunga. Ndikati horaiti makadii kundifonera inini ndakauya ndobata baba Singe vari chii namba dzenyu ava vanadzo hongu isusu tinoshaya malaini tinongoshandisa malaini mamwe chete vanitori nazo. Ndopavakati zvoni zvikanzi handina kuzvifunga. Ndopandakavati nyaya yakukonfyuza kana zvose muchiti hamuna kuzvifunga. Saka ngatichinoona yani vanhu vakuru baba Lofati naadzimai vavo pamwe vanogona kutsanangura nyaya iyi nekuti imimi hazvisinomawo kuti muri kutaura makataura zvekuti tinoona baba Lofati makaenda here? kwete hatina kuzoenda. Imwe point yamakazoenda ndei?
makazoita sei after musina kuenda kwabalo fati takazogara dzeiroro havanga vasingakwanisi madzokera kumba kwei ora chimida ipa muri witness panyaya iyi munogona kubatsira uvhiki yamangwana ndizo asingafunga kuti pane imwe activity yakazoitwa after chi mabva kumba kwamai jaji chinhu chatiri ndachitsvaga ndechekuti imi namai jaji maimboita here maconnections macommunications kumashure musati nyaya idzi kubva kumashure zvisinei nenyaya iyi maimbofoneranawo here hamuna bvira makafoneranawo asi zvekoti tikasanganawo tongomhoresana distance yepamunogara namai jaji pakareba sei nepanogara ava imi pamba penyu pakasiyana pakareba sei tinongoti pano kilomita 2 kilometers Hapasviki apasviki kilomita hapasviki tichangoti ngatimbe zvoma 550 meters 500 meters 500 tongoti isepa 500 lafrey ipapo pakapfuura 500 yayo kusvika kumashopu panapa kusvika pamashopu apo ndizvo mapenyu pane mapulosi mangani kuenda pavanhu tongoti pane pamashops pakati pako nevava pane dzimbangai pane mitatu dzimwe dzakatova peopposite direction pane mita mingani mamapulosi tongoti 4 dzimwe hatiri tongoti distance mati 500 meters tongoti pane pamashops 500 meters chatiri kutsvagira izvo handiti ka kuti communication yaiva important kuti uyu mudzimai uyu paanosangana nezvinhu anokwanisa kufonera aikwanisa kufonera ava paine access yecommunication then distance futi inokonzidwa patakutarisa nyaya patiri pamuri kudzvaka next week ichakonzidwa iyoyo chaita kuti kana mupurisa ariko kudhuze motsi unotifonera kuti pakareba sei uye pakamira sei zvinokodzera kuti zvigotariswa kudari kuparwa kwomhosva kuripo kana kuti kungavapo but pane zvichatariswa nedare that so many questions dziripo dzasara dziri pending dzataigona kubvunzai but neyo kuti pane vamwe vanhu vari kudiwa hanhu namambo tochiisa kunext week handii dai pasina kudaro takutokubvunzai mibvunzo imi tichibvunza futi baba mese makateera saka tichachengeta mibvunzo iyoyo kuti next week patiri kusangana nemuzvekare nyaya ichienda kunopeta mambo vati vari kuda vanhu vanonzi mutudha bareta narenford mujuru vanhu iva vange varipo and other witnesses mai vamuri kufunga kuti vane chekuita munyaya iyo then vamuri kuti mai vanogara panext pevava kana vachiwanika mati mai ani mai moyo kausika handizi kausika handiti aripo ngaavepo zvekare handizi tinomuda kuti kausika kuti iri kunosepa iye ndiye achaseparata time yakasvika ava nebhegi kumba kwavo netime yakapinda ava bhazi kausika kana achiuya nehumbo hwekuti vakakwira vese bhazi ra4 toizaenda kuma4 ava time yavapa ndeyekuti zvivanzi zvatotsvairwa munhu haangauye usiku ma4 achipfuura nebhegi achiti konyaya yangu ndei also vanenge vari vanhu vaviri pakuenda kwavakaita kubhazi handizvo saka kausika kudiwa case for information mai moyo ndo muneighbor wavo handizvo munofanira kunge varipo zvekare vanofanira kubatsirana kuti chiitiko chakadai chinenge chita panzvimbo vanogona something zvavaionerawo kana zvavakanzwawo ngavange varipo nevanhu vatataura mazita saka nyaya inofanira kuti ipere next week yanga ifanira kupera but nokuda kwevanhu ava ndina mambo havapo mudzoke next week neruoko madzibaba chinja ndoda kupira uchapupu pamberi pamambo chinja ndoda kupira uchapupu pamberi pamambo handingagone kutaura ndichiwedzera kana kutapudza nyaya iyo inogona kutora long frame yakanyanya ichitora vamwe vanhu ndisingamirire kuti ndikuvhakiridza vamwe vanhu asi ndada kuti pamberi peuchapupu hwamambo mumasvikiro atakaita tiri according munyaya yekuti tikwanise kunzwisisa sekuti kumba kwemuzukuru wangu kwanga kwane dambudziko kuti hakuchararika sisi vambosvika kumba kwedu vandiudza nyaya yacho vaitisa sekuru handikwanise kumira pakati penyaya yekumunyaya asi imimi makutienda kunomira sasekuru muchimirira nyaya musi wekutanga vachiuya ndandiri mwenyaya tatinaye kuno katakasvika atendana nagofa yanga iri musha handakwanisa kuenda kunomirira nyaya iyi chekutanga mabvuma here kuti makasvika pamusha wemurume sekuru kusvika pamusha takasvika dzaive nguvai dzai dziri kuma9 o'clock ndingati past 9 ma7 chibva pamba pajaji unga past 9 tisati tatombobika toti kuma29 kuti muri kubva pajaji kuma7 tongoti kuma29 nditi kuti kuma9 ndingangoti tikabva kuma past 8 nditi tikasvika kuma29 ndikuti hapana mboita 30 minutes
Ngopamba Vakasvika bajaji kusvika. kuma9 Eh, avanga vatipa kuti kuma10. eh. Alright. Sekurani, no sekurani. Ndonzi Reshwad. Sekurani swati. ID number 32 stroke 17 37 D32. Sekuru. Unogona kubatsira dare rineri muri musekuru ndinotamba paziri pavanira iye yesira rapa munyaya muzvikuru zvakavadii nekuti munyaya neuyu vanenge vachiri hwani ndini sekuru ndinogona kupa dare rechinangwa takupai kuti mufambe usiku hwekusvika pa9 muchienda pamusha wasinge makanga mune chinangwa chipi nekuti singe aigona kutiza here mukamusha kana kuti regai tinomutsvaga neusiku nekuti tinogona kuzoti chinangwa chakaita kuti muzosvikawo musha womunhu nguva dzakadaro vachii. Sisi vangu vakauya vakanditaurira nyaya jaji the first day handakukwanisa kuenda kunoti ndinoita kuti nyaya iyi tiitaure najaji. Vakanditaurira kuti bhoti ndo zviripo pakati penyaya iyi iri kunzi iri kuitwa nemunyaya kuna handakukwanisa kuenda kuti ndinokwanisa kuatenda nyaya iyi. The following day futi nyaya iyi yanga iri yaprincess nemurume wake kuti vana vasati vajekerwa kuburikidza kune zviri kuita vanga vachiri kutaurana vega. Murume paakaudzwa nemukadzi handitika mukadzi achibva aita sei apa akaudzwa mukadzi akaudza murume ndobva acherechedzawo nemucherechedzero wake wakaita saka mukadzi akaudza murume according mamiriro angaita situation yenyaya yese kusvika pazvanga zvaro nemutaurano wavanga vaita. Saka murume aida kujekerwa wainangana nekuti uyo apfimbwa nemunyaya wanga watopera pakubatwa wanga atobatwa zvese zvatosvika pakubatwa zvekutoti kubatwa kundo kwanga atoudza murume kuti ona nyaya yazvika pakundibata paitika zvese izvi uita tinai kuchegutu kumaini. Saka tichibva kumaini uku tichizosvikana uyu hatisi kuudzwa nyaya dzake kunzoni munyaya yandibata kuno kuchibva kumaini kuchegutu. Tichibva nemuzukuru achiti nemunyaya tabva kuchegutu tagara paipai uyu nyaya yejaji ndobva auya futi ari wega manje. Sekuru nyaya yangu makainzwa here? Tatobva kuchegutu manje ayo apa tatane mazuva zvetakabva kuchegutu nanaye vava tasiya zvekuchegutu kubasa mazuva ese tatisipo tiri kumakomba kuchegutu. Saka tabva kuchegutu pape tatatokuno kumanje haana kutora action ari mangwana acho hangu handingagona kunanganidza madhesi haana kutora action mangwana acho vakaita mazuva vari kumba kwavo. Nyaya iyi handichaziva hangu kunanganidza mazuva vagara paipai tichitione zvimwe zvatiri kuita. Jaji ambuya yake vakabva vauya sisi vangu kusvika ndiinifoma nyaya iyi ndobva ndati ndiri kuya ikoko ndobva ndati ndichaudzawo vamwe vakomana vakuru vangu varipo vakatadza kubatika ndobva jaji auya futi zvakare. Jaji auya zvakare akasvika pane hanzvadzi dzechi kumba kwakachitaura. Asi pamakaenda muri vangani? Takaenda tu jaji vakasikontora ndakaenda ndiri 1. Vamwe vaswera vachizozinzwawo kuti ana Renford anga asipo ane kwaanga ari angaenda kumaini kuzasuku. Ndobva vasvika vachikonzwa kuti inini ndauya panapa ndine nhau dzipi dzekuenda ikoko ndobva vazoteera vakatoziita zvekuzozotera kumba kwatatiri mva svika tiri tuna jaji kwasinge ndonzi Reshwad. Ivavo vakazotera kevo vachida kuti vagozouya vosonzera muye navo naika vachikana vachihwitinisirawo inu kuti haiwa zvakaita ndizvo uyuwo achanouya nani nasabhukuwo naakausika vakamutakura atisingaziva anouya nasabhuku pakondiani pauri nevava asabhuku ndokwanisa kumufonera kana ivo vanokwanisa kumufonera zozvataura nyaya iyi kuti tepeza pandangaida kuchenesa padare apacheneswa pane mashoko ataurwa naamai ava apacheneswa ranhasi tikati daro tauda kutopedzisa nyaya yachona vamwe vachona vasipo nyaya ini vanhu
vakawanda. Ndandadzobva kuti amai vangu ati hanzi ndakauya ndakabata Aiwa, iwe chimirira chii weekend naika. aiwa ndipa kundotenda Zogera chirega kurega uzoenda kuenda wakati kauzouya manje. aiwa aiwa wakaenda kubva kwacho. aiwa Yeshe ndinomusenga. Kandi mudzoka next week nyaya iyi. Ndinga vanhu ava tataura handini mavanzwa. Mai moyo kausikirwa. Wakutongofambiriswa nevazukuru vako kusvika nyaya yapera. Vamwe vacho vataurwa nhasi havapo. Saka taungozoiswa shure Aiwa. Patsvene mwenda mberi. Patsvene. Sabhuku anodiwa. aiwa uchandaura zvavo murume mudziudza une shumu chiya dzekutaura achimire sabhuku nevamwe nhaika unotaura zvako zvakanaka nyaya yedu tinoda kunyatsobuda pachena yakatwasana. Saka muri kusunungurwa ndaro here kuti mudzoke vhiki yamangwana. Mukatotanga kusvika ndimakaisaka muchienda aiwa hapana chakaita kupopotedzana munzira naiva. aiwa kana yakunokwa haichapopotedzanwa